Vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Rekedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai zvakangooma hazvo veduwe. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Zita rangu ini ndinoitwa Rudo, not a real name, uye zvekare ndinobvawo kwamurehwa uko. So inini mukoma, upenyu uhwo hwandiri kurarama, upenyu hwandiri kurarama hutombonzwisisiki, and ndinogara ndichizvibvunza kuti saka kusvika rinhiko ndichirarama upenyu hunorwadza kudai. But ndingaitawo sei? Iniwo mukoma, I was a victim, and chinondirwadza ndechekuti pandainge ndichiri kuchikoro, I was a very bright student in school, but izvo zviri kuitika muupenyu hwangu, I never thought kuti ini ndingazosvika pakushandawo muno mujoni, ndichitogara muno ndichiita zvekutengesa muviri wangu. I never thought kuti ndainge ndichazoita pfambi ini, but izvi ndozvakaitika kwandiri. Ndisati ndauya kuno kuSouth Africa, ndainge ndichigara zvangu nemurume wangu, tainge tiinewo ka one room kedu ako katainge takangovakawo zvekungojoiniridzirawo pamba pavo. Saka I never thought kuti panguva iyoyo ndainge ndichazotanga kuita zvekutengesa muviri wangu. Apa ndakatoenda kuboarding school. Ndiri kuboarding school ikoko ndainge nditori head girl, very intelligent, uye zvekare ndaitogara ndichitoenda kutono representa chikoro chedu for my school debates. Zvinhu izvi zvinondirwadza zviri kuitika muupenyu hwangu, kuti ndatova pfambi, shuwa kutoita pfambi. Saka amai vangu ivo vaigara vachingoti sekaurema wafa, and I guess so mukoma, upenyu hwangu hwakatanga kuchinja. Upenyu hwangu nehwehanzvadzi yangu mushure mekunge after vabereki vedu vashaika in a car accident. That was when patakabva tazotorwa ndokubva tazonotanga kunogara kumba kwabamunini. Apa bamunini ava vakatibira almost everything, and I suspect kuti bamunini ava pane zvavakazoita hanzvadzi yangu, because hanzvadzi yangu uyu iye akabva azongotiza pamusha. Nanhasi uno ndichiri kumutsvaka hanzvadzi yangu uyu, but iye manje aigara achingochema achingoti ini hangu ndichatiza. Taiti kana tikangorohwa obva atoti ini hangu ndichatiza, because taigara tichingorohwa almost every day navo bamunini ivavo. Bamunini ava vainge vari munin'ina wababa. Saka bamunini ava vakazosvika pakutengesa imba yemaparents edu yainge iri muHarare. Saka ivo baba zvavainge vakaita ndezvekuti vainge vachivimba stereki munin'ina wavo. Saka vainge vakanyora pasi kuti kana kuri kuzonzi ndikafa, munin'ina wangu ndiye wandinoda kuti imba iyi inge ichizombopinda muzita rake as a guardian, kuitira kuti isusu patinenge tazova ne18 years manje, then imba yobva yachizodzoswa kwatiri. But mukomanashi, mushure mekunge vabereki vangu vashaika, then bamunini manje handizivi kuti vainge vava kumbonyatsokuita sei, because dzimwe nguva ndaikwanisa kungotorwa ndobva ndatoendeswa kuHarare, tobva tatonoona loya ravo, then kana kuti ivo vaiti vakaenda kuHarare votodzoka nemapepa anenge akawanda vachinditi saina apa, saina apa, saina apa, apa nepapa. Saka ndainge ndisingatozivi kuti zvose zvatainge tichitoita ipapo kwainge kuri kutotengeswa kweimba yevabereki vangu. Saka imba yayo yakabva yatengesewa, and handina kana senti mukomanashi randakambopiwa pakutengeswa kwakaita imba yevabereki vangu. So ipapo ndakambozama, like mushure mekunge ndazoroorwawo, ndikabva ndati zvainge zviri nani kuti ndinge ndichimbozama kunotaura nyaya yangu. Ndikatomboenda kukoti ndikaita sei ndichitaura ini ndichiti imba iyi imba yangu yandakasiyirwa nevabereki vangu, yangu nehanzvadzi yangu. But ipapo manje ivo bamunini ava vakabva vachizotanga manje kushandisa mishonga, ende bamunini ivo munhu uya wekutoti kunyange panguva yacho iyoyo vainge vachifarira kuti pamba pangogara paine n'anga dzakasiyana-siyana, zvimishonga zvakasiyana-siyana zvichingochererwa pamba. Saka mushure mekunge vandipa warning, ndopa ndakabva ndaona kuti apa zvandainge ndichiita izvi zvekurwa navo, ndichiti ndainge ndichida kuti imba iyoyo inge ichidzoswa kwatiri, ndaikwanisa kuzourawa navo bamunini. Right now zvinoitika ndezvekudai. So ivo bamunini ava ndinogara ndichivarota, like pose pandinovarota vanotouya kwandiri, vanenge vasina kana chavanenge vakapfeka, uye vanenge
vachitoda kutorara neni. Saka ndinozoti paya kana ndikamuka ndinobva ndatoona kutoti kuaikaka zvandisitomborina kana kutombopfeka chipfeko chemukati, ko chii chiri kumboitika. Saka kana kuri kunzi ndikarara paya ndakapfeka kana tight, then ndakapfeka chipfeko changu chemukati mukati, then ndinozoti nenight dress pamusoro, pandinozomuka chinondishamisa ndechekuti ndinobva ndatoona kutoti skin tight ndinenge ndakapfeka, asi chipfeko chemukati ndo chandinenge ndisina. Ndinozoti kana ndikatanga kuchitsvaka chipfeko ichi chemukati, sometimes ndinokwanisa kutochishaya kwemazuva akati then ndinobva ndazochiwana all of a sudden, ndobva ndatoona kutoti ko ingawani ichi chisimbori panzvimbo pekuti ndingati this is the reason as to why ndainge ndichichishaya chipfeko changu ichi. But ndinozoti kana ndikanochibata kudaro chipfeko changu chemukati, ndobva ndatoona kutoti chinenge chakatonyorova uye chinenge chichitorembuka, kutorakidza kutoti panenge patori nemunhurume uyo anenge achirakidza kuti anenge abva mukuchishandisa paya paanenge aburitsa urume hwake hunenge huchitorembuka, obva azoshandisa chipfeko changu chemukati kuzvipukuta nacho sikarudzi yake. Saka ndo zvimwe zvinoitika kwandiri izvozvo. Saka mukoma panguva iyoyo, mushure mekunge ndanyanyisa kushungurudziwa navo bamunini ava, after hanzvadzi yangu yatiza pamba, ndakambozama kuti ndinge ndichimboramba ndichimbogara pamba ndichiti zvino ndoenda kupi, but ndakazongosvika pakuzongoti zviri nani kuti ndinge ndichitiza. Ndokubva ndatiza paya. Mushure mekunge ndatiza ndakabva ndazowana pamwe pamba apo pavainge vachida musikana webasa. Ndobva ndatanga kushanda paya semusikana webasa. Ndakati ndichishandapo ndopa ndakabva ndazosangana neuyo akazova murume wangu. Panguva yacho iyoyo ndainge ndava kungozviudza kuti Mwari makanaka henyu, dai mukakwanisawo kungondisanganidzawo nemurume wekuti he is going to protect me, he is going to love me. Uye panguva yacho ndainge ndisitomborina kana basa nemari, chandainge ndichingoda it was just true love. Saka ndakabva ndazosangana neuyo wandakasarudza, ndikabva ndati uyu anoita uyu, but he was my worst nightmare. Munhu wewe wekuti ainge ari abusive physically, emotionally, mentally. Aigara achingondirova uye zvekare achindiudza magara moyo. Dzimwe nguva aitonditi ndinokuuraya chete iwe ugoti hauna vabereki. Saka things only got worse. Then pane this other night apo patakazotanga kunetsana, musi iwoyo takanetsana, ende ndikatoona kutoti munhu uyu nhasi anokwanisa kundiuraya. Saka zvainge zvaitika ndezvekuti takati tanetsana kudaro, munhu ndokubva abuda paya akabva aenda kunonwa doro. Akati aenda kunonwa doro kudaro, paakazodzoka ndopaakadzoka aine hure rake raainge akecha kubhawa. Saka iye akabva azoti ainge achida kuti nehure rake vange vachirara mumba. Apa tainge tichingoshandisa chi1 room ichocho. Ndikabva ndatika hazviitika kuti imimi munge muchirara muchiita bonde nehure renyu. Apa tarirai muone kuti mwana uyu mukoma, he was only 1 year and a couple of months panguva yacho iyoyo. Ndikabva ndati hazviite, mwana uyu munomukuvadzisa, ko madii matsvaka, even my friends mobva mangopiwa room monorara zvenyu ikoko. But iye ainge achitoda kutorara nehure rake. Apa hurewo riya raitorakidza kuti zvemurume rainge richitozvida. Then ndokubva vatanga kunetsana neni paya hure riya ndikabva ndarirova. Paakaona kuti ndainge ndarova hure rake, iye akabva ati alright, paripo ndava kuenda nemukadzi wangu iro hure racho iroro. Saka vakabva vazobuda paya. So I think kuti hure riya vakazoti vava kumberi uko vakabva vazotanga kunetsana, because iro raitorakidza kuti rainge richitoda kutoti vange vachitorara vose ndakatarisa mumba mangu here. So iye akabva azoudza hure rake kuti musiye ndichamugadzirisa sezvo aramba. Saka vakazonetsana paya, ndaitovanzwa vachitotukana ndakamira padoo paya. Saka hure riya iye ainge orinyengerera kuti vange vachingorara muzvitondo, rikabva raramba, rikabva rati ndakudzokera kumba shamari, hauna plani iwe. Saka vakabva vazopesana paya. Iniwo ndakatofara paya ndichitoti zviri nani, murume ava kudzoka kumba. Murume akangouya ndokubva atora chigubhu. Mushure mekunge atora chigubhu, ko ndaigozivei kutoti chigubhu ichocho chaainge atora ainge atobatwa nemweya wadhiabhorosi wekuti ange achienda kunotenga parafini. Akabva azobuda paya kutoti nditi parafini yacho akaenda
akaitenga kana kuti akaipiwa nani handitombozivi. Akazoti adzoka paya iniwo ndainge ndava kutobatwa nehope. Then lucky enough ndainge ndisina kukiya, saka akabva azotanga kumwaya parafini paya, ini handina kana chandakanzwa. Then imba zvino yakazoti yobvira because kana denga remba tainge takangoita rekungopfuurira nemahuswa, mari chaiyo yekutenga mazen'e painge pasina. Zvino chandakatanga kunzwa ndechekuti ndakanzwa kuti mumba umu mainge mava kupisa, then ndikabva ndaona kuti mainge muine chiutsi kudai, moto wainge wava kuita kunganduma. Ndikabva ndatoti pano ndava kutofa. Iniwo ndakabva ndabatwa nechadzimira, kana ndainge ndava kusaziva kuti rainge riripi, apa ndainge ndobitirirwa. Zvino I think kuti ipapo Mwari, the way that he saved me, it was through my baby, because ndainge ndakabatwa nechadzimira ndisingazivi kuti mukova wainge uripi. Mwana ndokubva azoti mhere. Mwana akati kwetsura mhere kudaro ndopandakabva ndazowana simba, and by the grace of God ndikabva ndazorangarira kuti mukova uri nechekoko, handina kukiya. Ndokubva ndanovhura ndichibuda, but ndokubva ndanovhura paya ndichibuda, but ndainge ndatokuvara. Nanhasi uno kumusana kwangu uku kune rimwe zidzvanga iro mushure mekunge ndapiswa nemoto. Saka kubva ipapo mukoma ndakabva ndatongozviudza kuti zvainge zviri nani kuti ndinge ndichinogara kumba kweimwe friend yangu uyo ainge achishanda pane umwe musha ari maid. Saka ndakabva ndambonogara naye. Mushure mekunge ndagara naye ndokubva ndazobva muvillage muya ndikabva ndazoenda zvekare mune imwe village, ndikabva ndazotanga kushanda zvekare semusikana webasa muvillage muya. Ndopandakabva ndazotanga kuwirirana neumwe musikana ainge achigara panext door. Musikana uyu aiwanzokuti maChristmas paya aibva auya aine magroceries amai mwana. Then musikana uyu ndaigara ndichimubvunza kuti saka kuSouth Africa ikoko unomboita nezvei? Aingoti ndine imwe kambani hombe so yandinoshandira. Ndainge ndisingatozivi kuti musikana uyu iye ainge atori hure joki zvaro. So iye akabva azonditi ainge achida kuti ange achiuya neni kunoku kuSouth Africa. So takazoti tauya kuno kuSouth Africa ndokubva tachizotanga kugara tose munomu muJoburg. Saka iye zvaaita ndezvekuti aibuda paya obva ati ndiri kuenda kubasa, then paanozodzoka aibva azodzoka aine mazimari anenge akawanda. Saka akabva azondibudira pachena, akabva azonditi kuno kumabasa anotonetsa kuti unge uchimawana mabasa, but kana ukatongoita izvi zvandiri kuita. Ndokubva azondiudza kuti iye ainge achiita zvekutengesa muviri wake. Ndokubva ndabvuma paya. Saka zvakazotanga kuitika ndezvekuti sezvo ndakangotanga kuita izvi zvekutengesa muviri wangu through desperation, ndaiti paya kana murume andikecha, murume ari pamusoro pangu, ndaisaona murume uya anenge andikecha, but ndaibva ndatoona murume wangu uya aigara achindishungurudza, achindirova, uyo aigara achindiudza kuti ainge achida kundiuraya. And I hope kuti kana kuine vamwe varume avo vakateerera, varume ivavo kana kuri kunzi kana vachiita zvekutenga mahure vanofanira kuti vange vachiziva kana mukadzi iye akatanga kuita zvechihure nekuda kwekuti maybe akabatwa chibharo kana kuti aiabuziwa, unofanira kuti unge uchiziva kuti mukadzi iye uinaye paya muchisikabonde, mukadzi iye kana akakutarisa anenge asingaoni iwewe, but anenge achiona murume uyo akamurepa, aimurova, kana kuti murume uyo akamuabhusa. Saka usambofa wakazvifadza ako nenhema uchifungidzira kuti anenge achitoenjoya. No, anenge achitonzwa kutokuvenga panguva iyoyo. Saka I hope kuti kune vamwe varume kunze uko vachakwanisawo kunzwawo confession yangu, then vobva vazochinja hunhu hwavo. So panguva yacho iyoyo, nekuda kwekuti ndainge ndisingatombonakirwe naro bonde, apa iro bonde riri iro rainge richikwanisa kundipawo mari yekuti ndibhadhare rent, ndainge ndava kungonzwa kungovenga chinhu chinonzi munhurume. So I was really desperate kuti ndinge ndichiwana basa zvainge zvichiti netsei. Ende uye zvekare kana uchiita zvekutengesa muviri wavo, it does not mean kuti
unongogara uchingowana mari. Sometimes unotosangana nemamwe masituations ekutoti you can lose your life, because there was this other night pandakapikwa up neumwe murume uyu I think kuti yainge itori mhondi. The reason as to why ndichiti murume uyu ainge ari mhondi, so takati takamira paya patouchline tichitotengesa zvedu muviri yedu. Murume uyu manje akabva azotanga achidriva paya, but ainge akaburitsa sikarudzi yake achitorova chimhandara maoko achidriva. Aiti kana akadarika nepatinenge tiri obva azonorevhesa motikari yake achingodaro zvekuti takatoona kutoti munhu uyu behavior yake aita sekunge asina kukwana. Ndokubva azomisa motikari yake, ndokubva azonongedzera kwandiri, then ndakabva ndazoenda kuya tikabva tazotaurirana. Ndikatoona kutoti komunhu ainge akatodzikisa sikarudzi iri panze, ndokubva azonditi pinda mumotikari mushure mekunge tawirirana paya. Saka akabva azonditi ndinge ndichitamba nesikarudzi yake iye achidriva. Saka first of all akati ainge achida kuti tinge tichienda kumba kwake, but mukuzonofamba umu akabva azonditi ainge achida kuti tinge tichienda somewhere else, but ameno chakangonditi cheuka. Ndakati ndacheuka kudaro ndobva ndazoona kuti kubackseat kwainge kuine rimwe zibanga rainge ririko riri zihombe. It was late at night. Akabva azozviona kuti ndainge ndaona kuti kubackseat kwainge kuine rimwe zibanga, ndopa akabva atanga kudriva really fast, like really fast. Ndikatoona kutoti munhu uyu there is something that is wrong with him. Ndikabva ndamuti please drop me off, ndokungoramba achingodriva. Akabva azotanga kupopota achindituka achita kurova steering wheel nezvibhakera izvi. Ndikatoona kutoti murume uyu imhondi. Panguva iyoyo mukoma ndopa ndakabva ndatongozviudza kutoti panapa kusiri kufa ndekupi. The lucky part about it, panzvimbo patainge tiri like ainge akatarisana necave, saka kuti ange achikwanisa kundibloka ainge asingakwanisi, because with one hand ainge akabata the steering wheel because he was overspeeding. Iniwo mukoma ndakabva ndazongonoti handbrake, because panguva iyo paakatarira kubackseat ndikatoona kutoti munhu uyu ava kuda kunanavira banga. Ndini uyo ndikabva ndanoti handbrake up, motikari iya mukoma igoti yotanga zvino kuvibrata, because iye aizama kuti arambe achingoidriva. Apa ndainge ndakangobata handbrake chete, then motikari iya ndokubva yazongonoti z. I think kutoti cable yehandbrake inenge yakatodambuka chete, because pazasi pemotikari pakazoitika rimwe zisound. Murume uyu ndokubva atanga kupopota achipopota. Iniwo ndikabva ndatoti panapa ndava kutonomudzvanya mabhora, because ndo first rule yandainge ndakatodzidziswa iyoyo kutongoti murume kana akanetsana newe chekutanga chaunoita ndechekuti unonomudzvanya kumabhora uko, then anobva apera simba. So ndakati ndamudzvanya kudaro ndokubva aridza mhere. Ndino uyo ndichimhanya ndichinopinda mune chimwe chisango. Ndakazoti ndirimo muchisango muya pandakaona kuti munhu uyo arivhesa atoenda, ndopa ndakabva ndazobuda muchisango muya ndikabva ndahaika ndichidzokera mutown. So izvi zvakabva zvazokonzeresa kuti ndinge ndichiwedzera kunzwa kutya vanhurume. So takabva tazoenda kune imwe n'anga, but izvi zvainge zvagara zviri zvinhu zvatainge tichiita zvekungogara tichienda mudzin'anga dzakasiyana tichizamawo kuti vanhu vaya vanenge vachiuya kwatiri vange vachingoramba vachingodzoka kwatiri. So panguva iyoyo ndakabva ndazopiwa umwe mushonga wekuti ndinge ndichizokwanisa kukontrola vanhurume. Ndakapiwa mushonga uya, saka mushonga uyu iwo kana ndichida ndinokwanisa kutosunga sikarudzi yemurume zvekuti kunyange ukaenda kupi sikarudzi yako haizombofi yakashanda zvekare. Saka izvo ndo zvandinoita kuri kurivenja nekukontrola varume, kutoziva kutoti uya kunyange ari kumba nemukadzi wake hapana kana zvaanombokwanisa kuita mukadzi wake, because sikarudzi yake ndinenge ndakaisunga. Ndiyo confession yangu iyi mukoma Nashi. Please post my confession if it is okay. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvedzi vedu. Please ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vanzvedzi vedu ava mucomment section. Zvakangooma hazvo vedu yo.